Mamkase my diaries. And I'm beginning to kufunga kuti this is the hardest video. Ndandisinga ndichaita video iyi but ndatirega ndiite. I'm here as a mother. I'm talking as a mother, not as SIS diaries. Social media, I am talking as a mother. So when you are listening to this video, terera samai. Ndikukumbira kuti paunoterera this video, chimbobvisa ruvengo ise paside. Umbobvisa kuti anondishota, anondimara ise paside. Uterere mashoko. I'm just trying to do this video as calm as I can. Muzoti ndimuna loud. As calm as I can, so that the message can get to you clearly. I've been having overwhelming calls on my phone. Usiku nezula ndiwazi my phone. I had to switch off my phone after the live. Early this morning again, I've been receiving calls from other socialites, from other people and stuff like that. Well, I do respect that. But guys, I came on social media ndini SIS MELLY 31 ndini mail ndakaya social media 31 and namunhu ndakasungisa inini personally. My husband does not do social media. I've tried by all means, even inini wacho kuti asatobudikire pa social media. But anyway, social media, there are people who would go and investigate vakatomubuditsa why you know him from the street. Amuziviri pano unomuzivira kuma streets, right? I've got kids vandinavo zvakare ndini mwana wangu mwana wahanzvadzi yangu, 2 kids that I have here. But a lot of people said a lot of things out there. I just ignored. Ndinongonyarara. Vana vacho havasi masocialites, havaiti social media. Now, let this be also kunema upcoming socialites akusimuka. Pama social media, social media pakazara hatred. It's a breeding ground for hatred. It's a breeding ground for fights. It's a breeding ground for toxicity. What then happens is, pama fights atinoita isusu takanangana nisu sema socialites. You drag people vasiri pa social media. You say a lot of things, nasty things, things that you don't know, things that you create in your head, things that you think ndoda kutaura izvi kuti ndirwadzise uyu wandiri kurwa naye, involving people that are not involved. Vasiri involved can do what they want, can take action yavanoda, and they have consequences to stop. Right? I've heard people coming to me with, please, regerera yo XA friend yenyu muregerera imuzodai, please, and whatnot. Guys, amutume munu forgiveness. You don't force people to forgive, and you don't force apology. A ex-friend yangu has been on social media for a week, not slandering inini chete, no. My husband, who's not even on social media, my children who are not even on social media, and there's a young child as young as 11. Right? Panatika fights are there are people vataka vingana nao, not kuvingana such, because that's a big word, but taka konana nao people vaunora indoda kuti muzive masocialites ari pakantarisa. The higher you go, the more enemies you have, the more attack you have. If you see mudiki ari pasi apana no attack chirakati kudi, she might or he might go unnoticed. But the higher you go, you say something or you do something chisiri even harmful, they'll come for you because we target. This was what is what happens on social media. Then there are other people who dislikes you or who hates you for their own reasons. This is the time now yavano Buddha. Don't forget this time inini pakesi yangu amuna kuzo guys makato shongira mega uti uyu makaona mega. Vano Buddha vosimuka voita chikwata.
they will go mukatarisa ex-friend yangu zvimwe zvaitaura hana nyaya yaakakudzai kuti nyaya yakazodai inobatika ine musoro kana kuti NV11 ramakapiwa. Mukatisa dzimwe nyaya, she has been in my life for a year, 2023 chete. But aitaura dzimwe nyaya dzakambotarika pasocial media hapana chinyuwani chamakanzwa dzaitaurika 2021, 2020, 2022. Kune vanenge vachienda kumainbox vachiudza kuti taura zvakati, kune chakati. And now, because she's new on social media, I brought her on social media. Because she came to me achida kupinda pa social media. Never a day. Mukamubvunza, she knows the truth zvake. Mukati memoyo wake one day, wachandoziva kuti Mwari avanyarari. Nerimwe remazuva achataura chokwadi. Never a day randakafamba naye. Ndakamuudza zvakaipa. Kuti taura zvakati kana kuti tuka vanhu, kuti ukure tuka vanhu. No. I said be real. Come as you are. Yotore nyaya dzako. Vanhu vachakufarira sezvauri. And she did that. Pandaifamba naye, you can attest to this, guys. Never a day ramakanzwa ex-friend yangu ichitaura zvinyazi ichifamba naye. You guys, you know that. Never a day. Ndatanga kutozvionawo kuzvino. Ndakutozvionawo pamavideos and stuff like that. Kuti muromo wake unoburisa zvinhu zvakadai. Never a day randaifamba naye ramakanzwa. Because I was there as a mother. Panovaka. Ndichita even ndaiti ndikarwa nemunhu chakucheka manga musingamona achitenga hondo dzangu. Toda kuti muudzane pachokwadi. Manga musingamona. One day, I know she will see this video one day. She will meet it in my street. Never a day ramakaona achitenga hondo dzangu. Because inini mukamubvunza ndamuudza kuti usapindire. Ukangopindira kunonzwa kuti mwana Simeli, stay out of it. You are trying to grow. That's what the mother does and a good friend does. Never a day randakamuti tuka vanhu kana kuti dai akatotangawo tatoparadzanawo. Like I don't know where akamuudzawo kana kuti chakazoya mfunga make kuti ukatuka you grow. Zvinosiyana anditi. But the people who are coming to me, guys, akaita 1 week slandering a man and children and other people vasiri masocialites, and you guys were clapping hands. Makanga mchiomberera maoko anditi mchite durura achidurura zvake zvaibuda musoro make achikudururirai, and it was entertainment. I understand, right? Now vane something to lose vakasipa pa social media, umwe munhu asina ine izvizvi adregwa adecide kuti zvaaita. You come to me and say, SIS MELLY, what and what. Guys, inini I'm a socialite and anita zvaanoda, and you are trying to force, muri kutry kuforceredza kuti dai haana wako kutuma imi kuti endai munodai so munoti hey ndakumbira regero ndikudai, muri kuuya muchikumbira regero muchiti hey gazi dai muzodai matuma here askana akutuma here hana kutumai. You don't force things on somebody else, right? Gorech Tanga, I came out and say, you know what? As much as I'm trying to be a better person, because tese akuna mcheni. Tese, whether uri pa social media or uri socialite awusi, hapana mcheni. At some point, tese, we have done things to hate other people. We have done things. Shatakato tadzira, even maritam tadzira every day. Right? There are people who would stand up and try to crucify you in 2016 and 2015. I'm not shaken. You are not God. Marimariko God, me and my God did really to this year. You as a human being, you're allowed to say what you want to say. But if you want to build somebody, kana mchida kuvaka mchiklema kuti munoda munhu, you claim panorasika panenge achibuda munzira. Try kuudza munhu chokwadi. Try kumira panzvimbo, mumudzora kuseriko kose zvamuri kuita kuya kwanje kuseri kuti no, I think kwawo kuenda uku akuseriko ava vanozivei vapinda papi. Izvi handizvo social media ili kudai, because you now come out and start to blame munhu anenge aita zvinhu zvake zvanenge aita. Makanga muchiomberera maoko pakaita izvi 1 whole week amuna kuenda kuseri kunomudza kuti this is ko ava vari kupinza vari kukwana papi zvowakuita zvasiri izvo. All of you guys, you have been sleeping kudzimba dzenyu, makarara kudzimba dzenyu, makadya sadza. Nhasi life yenyu iri kucontinue as usual. Handitika muri kungolaudha muchingowanza. Is that the love? You are supposed to be coming together now. Sekumudza kwamaita kuti famba durura paya. Mounganza mari and to try to help your sister. And because inya iyi hainei neni. And hainei nemurume wangu right now. Inya yake, it's here against the court. Not us, not my husband. Yemurume wangu asada tombopinda. And haisata tombopinda.
iyi ndeyake nedo zvaakaudzwa nedare akaisaita izvozvo ndeyake nedare haina inesu. You are supposed to be coming together, guys. Handichika muona kuti mungaita sei kuti mubatsire munhu, but social media again content mawana content pane zvimwe zvinhu zvisingadi content. I remember pane umwe munhu andaimbofara pakasungwa handaurara chitry kuti ishi handimaona handinaurara because ndaishungurudzika handina kuita my life kona tukona ndichilauda no ndakatry kutsvaga kuti paitwa sei kuti abatsirika. That's what you are supposed to be doing, because it's the court versus here, not murume waSIS MELLY versus here. No, murume waMelly itori imwe yakazvimiririra itori imwe yakazvimiririrawo yakadaro. So guys, by coming to my inbox, you are going to the wrong person. Please, you are going to the wrong person. Melly, indawo zedu ndikuya kuAfrica September. In September I'll be there. Ndinenge ndirimo mu South Africa. September. Ndofunga zvekoti yavo makazviona kuti nditete ndirimo ndendisitomboriko, because it's not my case. Right? Avo pane mumwe andifonera akati kwai kune vati zvakati ndatoudzwa hangu. Handi kune vanofunga kuti tinoda kumutsa nyaya dzakare tozoda you are very free and very welcome. Do that. Handina kana video one ndichituka mwana wemunhu pasocial media. Handina kana video one ndichituka vabereki vevanhu pasocial media. Handina kana video one ndichituka kana kuti murume wemunhu pasocial media. I don't have. And I don't have any criminal record. Be it ku Zimbabwe, be it ku South Africa. Handina criminal record. Video yamunoramba muchingoti video yefuti yangu haina kuuraya munhu. Futi yangu haina kunongedzerwa futi. That is a licensed gun and it's allowed in SA. It's allowed. Kufamba nayo mu SA. As long as usina kunongedzera futi ndio mhosva. As long as munhu ndio mhosva. As long as usina kuita zvisirizvo ndio mhosva. As far as video makatora klika mura but hapana mhosva. Haina mhosva. Ndosoka mchina ndaitofamba nayo chitoibusa pandoda pamwe ku South Africa ndofamba wakaisa. It's not a crime. It's not a crime. So, but hamurambidzwe nezvamunoda kuita, just do it. Everything. If you think you have anything, please just go ahead and do it. Breeding ruvengo will destroy you. Vabereki vakuru vari pasocial media vanamai, instead of you ganging up and try kutoda kustrada kutoda kudai, why can't you just come pa social media and preach love? Preach I love. Preach love. Teach these children love. Teach them life. We have been there, we have done that. This toxic thing, it doesn't work. Hapana, my platforms, look, just certain platforms, deruvengo, things, people are being discussed. Deruvengo, people are being slandered. Deruvengo, we've been there, we have done that, we know, I know, bloggers have an emotion because they are there for money. But as Dungamun, as human being, panipekuti, we still need takashkapo. We have been there, guys, and the was there, we know. Waitomuka makuseni chiti inbox yangu nasikune kuchifuta ninya dzinenge dzichikandwa nevanhu iwongotora uchiposta vanhu vachinakirwa chifara. But what happened? Andina kudzwa nema, I always tell you to ndenge ndana kudzwa nemunini. I started ndega kuti but this is not it, man. How did we get here? Tokunakirwa nezvinhu, you know, that was 2016. 2016, we're talking of things like 9 years apart now to this day. Ndega, and then I decided, I told you, I think it's takurasika, as much as it's entertainment, but we are takurasika. Why can't we change this? Wegamun. So, guys, stop coming to my inbox. Muchin, that didn't go to videos. Stop kuraba mchingo uya mchindu zatanzi. Daiso, yerekera muso, daiso, forgiveness a man kids way. And it forgiveness a man kids way. And this is not me. This is not Melly. And this is not me. Inini as a socialite, murukona ndaitombodawo kuti ndipindure. Then I ended up saying, "Nuzati, ndakambodya naye ndakagara naye kawo. Munhu taitorirana zvekutodaro pagore iroro. So why would I decided to stop? And then Papa, my husband, now you're losing it. You delete that Facebook. Don't comment. Don't do anything. Don't answer. Keep quiet. I ended up keeping quiet. Not that I didn't have anything to say. But I was told to and I kept quiet, and the drama went on and went on and went on and went on and went on. Please, Babereki, pa social media,
muchiinda kumakuwa, muchiroverera maoko, muchibatsira kuparadza vakadzi, muchiuchirira maoko. Munoparadzwa, tinoparadzwa nevanhurume, vanhukadzi, ende hatizvioni, tinouchirira maoko. You are not doing any favor. Mumbozvitarisa maplatform ese, masocialites ese enoise, hakuri ingori noise chete, hakuna kwavanoenda. Kana mari yacho havainanzva, havana mari dzavanoita pasocial media dzinotoshamisa, hapana. Kana neanokupa kukubatsira mapepa acho kuti uende kunze, ndiani? Neunhu hwouya hwatinenge tichiita pasocial media. Achauya mudhuzeni wagwe kutemba chekuti friend, ndiani? Unless vaida ngokushandisa chete kuti vawane entertainment. Neunhu hwaunenge unahwo uchiita uya. Pane pamwe pakuti you need to sit down wega. Ruvengo runoparadza iwe muridzi wakarutakura. Melly is fine. Melly is okay. Melly is now is just living a normal life. But munoshungurudzika nokuda kweruvengo rwenyu. Daily unenge unotomuka ukazara ruvengo rokuti chawakaitirwa chii, ukazitaura chawakaitirwa chechecho, hauna chinobatika chaunotaura. Vabereki nevaberekesi, social media ndeyekutamba. Let's socialize. Uyai nemabusiness enyu mutengese, muite mari nesocial media. Upcoming, create your clean content. Tasai vana King Race akauya akashamira. Look at where she is right now. Atoshamira unai kwave. Hana kuya nekuti ndikutuka vanhu. Akabada pida game ndotuka vanhu vakazvibhadhari, and she kept quiet. Anozviita zvinhu zvake. Look at mwana anonzi Precious Mushangani akatangira panapa. Munomuziya. Look at her. She's just doing her thing. Achiita zvinhu zvake ari kwaari ukoko vatokura. Vananyati vakauya manje pasocial media apa. Look what they've done and what they've achieved. Havana kuya nekutukana nevane controversy. I don't know who told us kuti mungana necontroversy nekutsvaga nyaya dzevanhu dzemakuwa muchakura. Unenge uchingoombererwa maoko nevanhu vashoma shoma. It's just a group of people, a bunch of people, but because they want controversy, they want noise. Vanoramba vachi-initiate. But guys, after everything is done, andika pa social media, we've got lives, real lives behind social media. And there's God up there who sees what you do and what you plan. So no plan iwewe. God sees. So God, I ask you to curse those who curse us. And I ask you to bless those who bless us. Mangwana na nasma diaries mveni swara kana katobatana. God bless you.